Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimbo anofumura anoita mai. Timu yangu ndipo mukuita se katidzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa katope timu yangu. Pasota pina pana zviri kupisa vansi chimongo bayochi bata subscribe so that musare pana zvese dzinenge zvichitika chichi paSole Gondo TV anditi tinopira mudenga nyasi. Vane nyanga ichisiririsa chinzo Zimbabwe andisiririsa weni nebalance kuziva kuti nyaya yacho zvikatofamba sei kuti munhu wacho ari noma wena asi noma. Uyu maturirane zvake kuti brother yaPassion Java iyi yachazokwanisa kuita interview nayo ichitaura kuti sei isina kuuya kunhamo yachitaura kuti iye Passion Java itosvika pakuti anzi mai vake vakasendera Simba mari anzi Passion Java itoshaudha mai vacho pazvisinei umbovhozere ndinawo chita mutunzwe mega Simba Java chitaura. Yes guys, Simba Java ndakagara mubango ramukoma afi ko boys rangu enzo yamunzwika mana ndikumbira kuti mutauro na Prophet Passion because my voice cannot be heard anymore. I've got a voiceless concerning issue yekuti guys I was supposed to attend my funeral for my mother. Yeah. And what happened is that you still remember mukoma friends muchindiudza kuti moms vakafa 4 days vanga kufonera 4 days before. Then ndakabhukirwa matickets muswafa mai vangu andidika ndansina kana send and muzoti pa Christmas nepa New Year ndakatondipinza nemuri yenyu namukoma nodza koma makangani ime muchindibatsira nemagroceries and so forth kubva panakatanga struggle mu East London. Mukoma Prince mumudzi vanga vasika kutumira mari yekuti ndibatsirikane but mumudzi vachitaura kuti no musaudze vanhu ndeni ana Prophet nana apostle anyone because ndikosazonzo wakandibatsirei ndaikubatsirirei mumudzi vakandisira mari since pakatanga nyaya dzangu dzema life mumudzi vakandisa mari nosvika kuma 20,000 rands but I was voiced kuti nditaure zvanga but now that mumudzi kuti vaenda to say the mother is born, it's going to be a very difficult moment for me in my life. So the only thing that I have to do is just to work hard, then I will start over a new life because as far as concerned, I'm now an orphan and the only bond that I had, my mother with another children, it was her who brought me together. Never will say another Prophet Passion. But that my mother is gone, they will be true characters and people they will show what they are. Ndakabhukirwa ticket rendege ndakafly ndakaenda Johannesburg. My passport was rejected because of overstay. Apostle Java has to send me money. Then I went to consulate and guys and this paper and this traveling document was done for embassy, Zimbabwean embassy. Right ku Zimbabwean embassy, guys. Do you know? I had to collect it the following day on the 6th. This one is on the 5th, and this is the receipt evidence. Nakaenda ku Zimbabwean embassy. Then I did this. Let me check the payment. The proof of payment is. Then inini ndakaenda ndakanotora this ku consulate ku embassy. Then inini ndaenda. Yes. Then ndaenda ku embassy, guys. Ikanditika ticket already rakabhukwa na Prophet Passion ranga ratonyura. Then I had to call the people who assisted me to pay those ticket rendegeri ndakazorita musa 7 after rauye those ticket rendegeri musa 7. Then unfortunately the following day I missed the flight yanyura kudaro anditika what happened ndezvekuti I had to ask the airline what was the way forward. Airline, there's another ticket which is active from Harare to Joburg. Tell your brother whoever akaboga ticket kuti ngango change route kuti Johannesburg to Harare because the flight was booked through the agent. So as an airline, they don't have the jurisdiction, they don't have that permission kuti change a flight. Only your agent was supposed to change the flight. I've called Lashana akataura kati no taurana atu ndakabhuka tikira atu ndakatanda airline iri kutaura kuti zvone change the ticket and only change the ticket, tell the person who sent
of which it was my mother who died. Atwell Java has to tell, I've got evidence, he has to say, leave me alone, don't text me again in your life. And but I was grieving, I was crying for my mother, I was crying in Kempton Park for anonymous people, and I had to explain the side of my story. And no, these are not, there's no pastor who can do this, there's no one who can do with a real road, because a normal person kona stombo gumire papa anditi but tukupa ipati yacho mungo inotera musana wa song of the week for kuna raskila sangana mshikafu notera. Keep on subscribing, shiri kupisa na one brick again wake niniva story jaza siga bamarazano ndiba baga pere sarungano azitaganga taita sungano yerudo Taita sungano yerudo iyo sungano azini we move on ndina kuma we move on ndija endelera mene upenyu ndija wana munyowani anondida makanene we chita move on kwa uri chita move on ndola uendelere mene upenyu uja wana munyowani anokuda jaza siga apana ere ane namba muponere zisore gondo apana ere ane namba muponere zisore gondo pane masele bagabuda offside nezuro pane masele bagabuda offside nezuro etsinoi now peshona kwete chindau tichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita